Levels Production. Military side. King. Yani warengaso imwari vanogona wo zvinhu zvese zvavapo warandira ngari nas totenda mwari vasipo dai ndiri pinas ndivo vandisisa pano totenda mwari vasipo dai ndiri pinas ndivo vandisisa pano nasiva ndotindiri shasha kuzinini pase mugwasha mangoma ndopisa semarasha rugare ndiro rwaninojuvawo kuimba kutsvaka gauro ini handitawa ndinopenga asinas ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano fisai ruchiva fisai godo jerasi handidi boboto ndingazochiva semumikoto shamwari samakandipa nevabereki ndotenda ishe mwari nasi handina kana wari nangwe ndisina marinki ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano nasiva ndotindiri shasha kuzinini pase mugwasha mangoma ndopisa semarasha rugare ndiro rwaninojuvawo kuimba kutsvaka gauro ini handitawa ndinopenga asinas ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano fisai ruchiva fisai godo jerasi handidi boboto ndingazochiva semumikoto shamwari samakandipa nevabereki ndotenda ishe mwari nasi handina kana wari nangwe ndisina marinki ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano ndotenda mwari vasipo dai ndiri pinas ivo vandisisa pano ndovakazikeni ndoisasire njirova ndobva ndachakane wangu lova kupilivisa vaya vachindiri rova iwe pitike tiri munyasha Slim J tiri munyasha come on Judgment Yard we there